Makadii mukoma Nashe? Ndanga ndichikumbira kuti muzondiposterawo nyaya yangu pachannel penyu. Kana mukashaya mukana wekunareta kana kutaipa voice rangu itai zvekuzorichinja. Handidi kuti vanhu vazoziva kuti ndiani ari kutaura. Inini mukoma nyaya yangu yakamira sekudai. Ndine zvinhu zvandakasiirwa nababa vangu. Ngandingoti ndine chikwambo chandakasiirwa nababa asi chikwambo ichi baba havana kundisiira one on one vakaita zvekuuya kuhope vachinditambidza chikwambo ichi inini ndikachigamuchira kuhope ikoko ndikazopedzisira ndava kutochiona in real life. Asi tichitaura kudai mukoma nemhuri yeZimbabwe ndiri muprocess yekuti ndinge ndichitanga kurasa chinhu ichi chandakasiirwa nababa. Tingangoti hachisisiri chinhu one nekuti chakazobereka zvati wandei saka ndiri kufunga kuti ndisati ndafa ndikatanga kufambira nyaya dzangu zvinhu izvi zvinokwanisa kuzobatsira nekusazotambudza mwana wangu wandakazvara mukomana. Chasakisa kuti ndisvike padecision iyoyo inhau yekurwara nemafiro akaita baba vangu nekumwewo kutambudzika kwakazoitawo hanzvadzi dzangu. Inini mukoma kurwara kwakaita baba vangu kwakandityisa kusvika mubhonzo chaimo nekuti ivo baba kurwara kwavo vaiita sekunge munhu akaita iya inonzi goita nekuti vakamera rimwe zilampu pahuro but goita yavo iyi baba vainge vari munhu aiva right. Vakangobuda vakabva pamba tisingazivi kuti baba vaenda kupi ndokunogara kwemazuva but havana kugara mazuva akati wandei. Pavakadzoka baba vainge vava kutorwara. Vakadzoka vakatomera bundu iroro pahuro but kuchipatara vairamba kuenda kuchipatara. Baba vachirwara vaiita sekunge munhu abatwa nechirwere cheHIV because vaiperezeka ende kuperezeka kwavo wainyatsokuona kuti uyu munhu uyu hapasisina raramo. Apa pahuro apa painge pakafuta paine zilampu iroro kuti titi baba handei kuchipatara baba vairamba. Pane imwe nguva yekuti hama dzakamboda kumanikidza baba kuti tiende navo kuchipatara but baba even though vainge vava panhovo yerufu vainge vava kusagona kana kuenda kutoilet vaingozviitira vari ipapo vaitopfekedzwa mapamba kunyange chikafu amai vaita zvekuti vakabika sadza vokanyanisa sadza riya riya nesupu voita zvekufidha baba sekunge vari kufidha kamwana kacheche but baba pavakanzwa vanhu vachitaura nhau yekuenda kuchipatara baba vakazvishingisa vakazama kumira vachiita zvekukambaira vachiti handina kuchipatara kwandinoenda. Vanhu vakambozongoronga zvekuti vanyepere baba kuti tiri kuda kuenda kumusha but vachiziva kuti varikuda kuenda kuchipatara nababa but baba handizivi kuti vakazviziva sei because vanhu vachiri kuronga baba vakataura vakati ndiri kuzviziva kuti muda kuenda neni kuchipatara but kana mukangondiisa mumotikari umu mukada kuenda neni kuchipatara kana ndikafira munzira ndisati ndasvika kuchipatara zivai kuti mweya wangu paunodzoka uchakutambudzai ende uchatambudza vana venyu. Saka vanhu vakabva vangotya mashoko iwawo. Saka baba pavakataura mashoko iwawo hama dzakabva dzangosimuka dzikapararira ndokubva tazongosara tiri isusu vana naamai takangotarisana neurwere hwababa. Saka after hama dzapararira baba ndokuzotanga kurondedzera kuti ndine imwe n'anga yangu n'anga yangu iyi iri kwakati kwakati ndokubva vapa amai madirections but vachipa amai madirections vakabva vati handidi kuti iwewe uende ndikuda kuti uyu mwana wangu uyu mwana wangu dangwe rangu iri riende vachitaura kudaro vainge vachirevera inini nekuti vachiti ndindaiva ndiri dangwe ndaisava dangwe ravo as in kuva dangwe kumberi uko kune vamwe vana vasikana vana vababa but ini ndini mwana wavo mukomana wekutanga ndosaka vaiti dangwe rangu saka vakabva vapa madirections kwandiri inini ndokubva ndatevedzera madirections aya andainge ndapiwa nababa ndokuenda kuya ndikanosvika pamba pacho painzi ndo pamba pen'anga but n'anga iyi yaiva n'anga yainge iri n'anga yechichawa ndikasvika paya ndikaiudza kuti ndainge ndatumwa nababa iyo ikatondiudza kuti ndakuona uri munzira kuti uri kuuya kuno. Kana wasvika kuna baba vako unovaudza kuti baba ndaudzwa nasekuru kuti imimi mukwanise kupora hunge mareurura zvose zvamakaita. Mukasareurura muchafa semataurirwo azvakaitwa nasekuru muri mudare mavo. Pandakadzokerawo kumba baba ndakabva ndasvika vava kusagona kutaura saka ndainge ndapiwa nhamba nasekuru ava ndokubva ndapa nhamba dziya dziya kuna amai. Amai vakabva vafonera n'anga iya yainge yanzi ndon'anga yangu nababa kuti ah kunoku mune shoko ramatumidzira nemwana kuti baba vari kufanira kureurura but baba havachagoni kutaura. Zvinoita here kuti tiuye navo ikoko But ivo sekuru vaya vakabva varamba vakati muri kuda kundiparira ngozi munhu iyeye handidi kana kumuona mudare mangu but vakazotaura vakati ndakudzwirai tsitsi regai inini ndiuye ikoko saka sekuru ava vakazouya sekuru ava pavakauya ivo baba ndokubva vazokwanisa kutanga kutaura but vachitanga kutaura vakabva vadzinga munhu wose mumba ndokubva vasara vaina sekuru vakabva vati inini ndisabuda nekuti ndini ndainge ndiri hama yavo yepedyo ndinofanira kuramba ndiri mumba imomo pane zvinhu zvavari kuda kutaura saka mukunotaura e, ivo baba vainge vachiratidza kuti vaida kutaura but vaiti kana vasvika pekuti vanenge vachida kutaura kuti ndine kwandakaenda vaibva vaita sekunge munhu aoma shaya zvekuti mazino avo airamba akarumana kudai zvekuti vaitozotaura kuti ndiri kurwadziwa shaya dzangu dzakaoma handisi kukwanisa kutaura saka n'anga iyi yakazotanga kuvaitira hasha ichiti iwe unorangarira kuti pawakauya kudare kwangu une zvinhu zvako zvawaiti uri kuda kubatsirwa kuti ndizviparadze but mukunoparadza zvinhu zvako zvinhu zvako zvakabva zvandiudza kuti iwewe wainge wandinyepera kuti zvinhu izvi wakangoita zvekupiwa nekusaziva uchiti wakaenda kunotora lucky kune imwe n'anga but zvinhu zvako zvakabva zvataura izvo kuti iwewe wakatoenda uchiti uri kuda kuromba iwewe uchida kuti pfuma yako iwande saka why wakandinyepera But iwewe wakasarudza kundinyepera mukunoita mhiko dzangu ndakakubvunza kuti zvinhu izvi wakazvibata uchida here wakamanikidzwa here pane munhu akakunyepera here but iwewe wakandisiya ndichiita mhiko uchiita sekunge uri munhu akarombeswa usingazivi asi ndakakuudza uchibuda mudare mangu kuti iwewe kana wandinyepera uchinosvika kumba kwako zvinhu izvi nehama dzako dzawakauraya uchasvika vakakumirira kuti vatange kukurwisa. Kuti ukwanise kupona muzukuru hunge wakoka hama dzako wobva wareurura kuti wakauraya nhingi nanhingi. Zvinhu izvi wobva wataura kuti ndakazvitora pakati pakati. Mosimuka semhuri moenda monodzosera zvinhu izvozvo. But baba ivo vaiti kana vachida kutaura vaibva varakidza kuti vaibatwa shaya. Sekuru vaya vakabva vataura kuti chiri kukonzeresa kuti usakwanisa kutaura ndechekuti mumoyo mako zvinhu izvi uri kuda kuzvirasa but at the same time zvinhu izvozvo hausi kuda kuzvirasa zvekare because iwewe unozvida. Uri kuzviudza kuti zvinhu izvi ndizvo zviri kuchengetedza upenyu hwako but hausi kuziva kuti zvinhu izvozvo zvatova pastage yekuti zvava kuda kukuuraya. But baba vangu vakaramba vachingoita nharo kusvika sekuru vaya vazoenda vasina kubatsira baba vangu. Sekuru vaya pavakaenda e, bundu rainge riri pahuro pababa rakaramba richingozvimba zvekuti huro yababa yaipenya nenhau yekuti skin yavo yainge yatatamuka nekuzvimba. Kudya chaiko chaiko vainge vava kusatombogona. Amai vaimboita vachikwesha baba but zvairwadza because amai vaitora toothbrush vobva vatanga kukwesha baba pahuro kuti huro yavo ikwanise kuserera asi vaiti vakambokweshwa kudaro nesalt huro yavo yaimboserera vobva vambokwanisa kudya asi kana ndakatarisa baba ndinoona kuti ivo baba chinhu chakazovauraya inzara nenyaya yekuti baba vainge vava kusatodya zvachose. Wainzwa vachichema vachiti matumbu angu ndiri kunzwa sekunge ava kuzvigaya nenhau yekuti vainge vanyanyisa kusadya. Vaiti kana vachimedza mate wainzwa pahuro pavo pachiita kurira kuti ka ka. Zvinhu zvacho zvaityisa. Baba vakangosvika pakufira mumba vasina kana kumboenda kuchipatara. Takangomuka makuseni baba vatofa. Takangoita zvekunzwa amai vedu vachichema vari mubedroom mavo ndokubva tangoziva kuti baba hakusisina. Ndokubva tazozivisa vehukama kuti baba vainge vashaya. Asi dambudziko rakazoitika nderekuti pakashaya baba idzo hama. Dzakaramba kuti chitunha chababa chinge chichisengwa kubva muHarare chichiendeswa kumusha. Baba vakazongoita zvekunovigwa kuMbudzi zvekuti kune vamwe sekuru vainge varipo patakaviga baba saka ndandakamira padhuze nasekuru ivavo. Sekuru ava vanenge vasina kuzviziva kuti ini ndainge ndakamira padhuze navo because ndakanzwa vachizevezera vari vega vachiti ya muzukuru wangu shuwa vamuviga kuita kunge imbwa chaiyo. Saka pavakandiona kuti ndainge ndakamira padhuze navo vakaita zvaizva zvekuvhunduka but ini ndikangopretenda sekunge painge pasina kana chandainge ndanzwa. Takazoti tichibva kumakuva ndikabva ndatanga kurota baba. Ndichirota baba vaita sekunge vaindidzidzisa kushandisa imwe tsvimbo because vaiuya vakabata tsvimbo. Tsvimbo iyi yaiita ichichinja makala. Mumwe musi vaiuya vakabata tsvimbo iri yebrown, mumwe musi tsvimbo iyi yainge iri yeblack. But tsvimbo iyi vaiti kana vakazonditambidza yaibva yashanduka yobva yaita kunge nyoka. Ndiri kuhope ikoko baba vaindidzidzisa vachindiudza kuti tsvimbo iyi kana ukanetsana nemunhu kana kuti vavengi vako ukaona kuti vakunyanyira unotora tsvimbo iyi unoirova nayo muvengi wako iyeye munhu iyeye haazomborarami. Saka nekufamba kwenguva nyoka iyi tsvimbo iyi yaishanduka kuita nyoka. Nyoka yacho ndakazotanga kuiona in real life. Ndaikwanisa kungoti ndichifamba zviya ndichienda kubasa ndaikwanisa kungokaruka pamberi pangu paine nyoka. Nyoka iyi inenge yakasimudza musoro yakanditarisa yobva yangonyangarika. And also pakukovewa kwezvinhu zvababa inini pane rimwe bhachi. Bhachi iri rainge riri reblack. Kune mamwe mabhachi ekudhara so ainge akaita kunge ekodro so raiva reblack rakanaka risingaiti neheti yacho. Saka baba vasati vashaya vainge vakaudza hama dzavo kuti mwana wangu mukomana ndiye wandoda kuti azopiwa bhachi rangu neheti yangu. Saka bhachi iri ndakangoritora ndokubva ndangoripeta peta ndikariisa muplastic neheti yacho because wo isusu takangozviudza kuti wo ifashion yekudhara. Hapana pandakazofamba ndakapfeka bhachi iroro neheti iroro. Saka ndakangozvipeta peta ndikazviisa mune chimwe chiplastic. Panguva yachowo pandakazowana bhachi iroro ndaingogarawo naro because ndaingonzwa kunzi kana ukapiwa zvawapiwa nemufi zvinhu zvacho hazviraswi. But zvinhu izvi ndaigara ndichingozvirota. Ndairota baba vakapfeka bhachi ravo neheti yavo. Vaibva vauya kwandainge ndiri vobva vandipa heti iyoyo nebhachi ravo ndobva ndaripfeka. Saka bhachi iri ndaiti kana ndikarota ndakaripfeka ndaizorota zvekare ndichiita bonde nehanzvadzi dzangu. Ndaita zvekuchinjanisa kuti nhasi kana ndikaita bonde nehanzvadzi yangu iyi mangwana ndoita bonde neimwe hanzvadzi yangu. Saka isusu kwatinobva mukoma pahanzvadzi dzangu vakakwanisa kugara mumarriage ihanzvadzi yangu one. Zvaiitika ndezvekuti ndaiti kana ndikarota ndichida kunoita bonde nehanzvadzi yangu iyi ndaingoshaya mukova pamba pake. Ndaiti kana ndikasvika pamba pake panzvimbo pekuti panenge paine mukova panenge pangone madziro. Dzimwe nguva ndaizoita zvekutenderera ndichiti regai ndinopinda nepahwindo. But ndaiti ndikasvika pahwindo pake ndikada kudongorera so ndaibva ndanotarisana naye mumaziso iye anenge akatosvinura ndobva ndatiza. Saka pahanzvadzi dzangu dzose iyoyo hanzvadzi yangu ndiye munhu wega wekuti nanhasi akakwanisa kuchengetedza marriage yake. Vamwe vose vakapera kudzoka mukoma ende saka ichi chinhu ichi chandakasiirwa nababa mukoma Nashe handina value yekuti ndingati chakakwanisa kundichinjira upenyu ndikaitawo pfuma zvekutoti dai baba vasina kundisiira imba kuti imba iyoyo kana ivo vakazoshaya ndini ndinofanira kunge ndichizosara ndichigara pamba iyoyo iri kuHarare. Ndingadai ndisina kana chandiinacho muupenyu zvekutoti pamba pandigere ndopanotoraramisa inini nemhuri yangu kuburikidza nemaloja atakazoisa mumba. But kana ndikatarisa upenyu hwangu handina kana chandiinacho kana bhasikoro zvaro zvekuti ndinozviudza kuti ndakakwanisa kuitawo upfumi nechinhu ichi chandakasiirwa chababa. Saka zvachinoita ichi chikwambo ichichi, dzimwe nguva chinokwanisa kungouya chiri chimunhu chinenge chakangoita, kana muchiona vanhu vaya vanonzi vana mandionerepi, ndo mawiro achinoita chakaita. Chinenge chiri chimunhu chipfupi chinongokaruka chava mumba mandinenge ndiri, but icho bhodhi yacho handingati chine bhodhi yemunhu, chinenge chakaita kunge mumvuri. Mumvuri wacho handizivi kuti ndingachirondedzera sei, chinenge chakaita kunge mumvuri, but uri mumvuri kudaro ndinenge ndichiona chiso chacho, ndichitoona bhodhi yacho, but bhodhi yacho inenge isiri bhodhi, inenge iri mumvuri. Chinobva chandiudza zvachinenge chichida. Sekuti mumhuri kana paine munhu wekuti ava kuda kutarisana nerombo rakanaka rekuti awane mari kana kuita dhiri rinenge richikwanisa kuzomupa mari, icho chinondirakidza kuti munhu uyu ava kuda kusangana nerombo rakanaka. Saka icho chinoenda chonotora rombo rere rakanaka choparadza, zvekuti munhu iyeye anobva angopesana nemukana iwowo wekuita mari. Kana kuri kunzi pabasa anenge achifanira kuzonge achipiwa mari yakawanda, chinoenda chobva chanovhiringidza pabasa ipapo, zvekuti munhu anozongopedzisira adzingwa kana kuzongobatirwa mari kana kusawedzerwa mari nemurungu, zvekuti hama inongoramba ichingoshandira murungu kwemakore akawanda but pasina pay inowedzerwa kana kuitwa sei. Kana vari vana vasikana zvekare, chinongondirakidza kuti munhu ava kuda kuwanikwa. Kunyange mwana wemudzinza akasangana nemukomana, mukomana iyeye ari munhu wekuti anofanira kuzonge achimuwana vachizorarama upenyu hwakanaka, icho chinoenda chobva chanovaparadzanisa. Kana kuri kunzi vakatadza kuparadzaniswa, uyu mukomana uyu anofanira kuzorwadziswa zvekuti iye anosvika pakurambwa nemwanasikana wedu wemudzinza, kuburikidza nekuti kana pavanosangana uyu mukomana anenge ari munhu wekuti anenge achiwana mariwo inokwanisa kuzvichengeta iye nekuratidza kuti inokwanisa kuzochengeta musikana wake. Saka icho chikwambo chinoenda chobva chanovhiringidza kuti zvose zvaanenge achibata nemaoko ake zvisafa zvakambobudirira. Then uyu uyu wedu uyu mwana uyu musikana anobva aramwa, ukaona kuti pamukomana uyu hapana upenyu, vobva vatorambana. Kana vakaramba vachidanana, vanova vanhu vekuti vanonetsana zvisingaiti, vanenge vachingonetsana nezvinhu zvidiki diki, kunyange nehasha chaidzo chinopa vana vasikana vemudzinza hasha, zviya zvekuti musikana kana hanzvadzi dzangu dzine hasha, ndozvimwe zvinovadzosa kuvarume vavo. Vanoti ivo havadi kutongwa nevarume vavo, but uyu mweya uyu vanenge vakagarwa nemweya iwowu wechikwambo, zviya zvekuti kana murume achitaura nemurume anenge achitomisidzana nemurume, kutodhonzana kola nemurume. Saka icho ndochinenge chakagara ivava vanasikana vemumhuri. Saka mukoma, ndichitaura kuti ndava muprocess yekuti ndikuda kuti ndinge ndichizama kurasa chinhu ichi, because ndinoona kuti hachina zvachinondipa. Chinhu chekungoti chiri kungonditambudzira mahara, zvekuti ndinongogara ndichingosangana nehanzvadzi dzangu pabonde, but at the end of the day ndinoona kuti hazvina zvazvinondipa. And also ndiri kuona kuti kana ini nhangu ndikatanga kufamba, vanhu havo vasati vatanga kufamba, ndinoona sekunge zviri nani, because ndinotya kuti zvimwe kuda umwe munhu anokwanisa kuzofamba akandiitira go back to sender, ndikazorwara semarwariro akaita baba vangu. Iyo n'anga iyo kwakaenda baba inhau yekungoti pandakatumwa pacho nababa, ndainge ndiriwo munhu wekuti ndainge tisati ndanyatsoti yarukei mukufunga, zvekuti kuti ndifunge kuti kunhu kwandakaenda ndekupi, kunofambwa sei. Ndakangoitawo zvandainge ndatumwa nababa. Nanhasi madirections ikoko handikuzivi, ndinongoziva kuti ndakatumwa nababa kun'anga yavo, ndikaenda ndikanopiwa zvandakapiwa, but kuti nditi ndikadzokera ndinenge ndichitonyepa chaiko. Saka iyi ndo nyaya yangu mukoma. Kana muchikwanisa, itaiwo zvekundichinjira voice yangu, then mobva maposta. Ndiriwo muprocess yekuti ndinge ndichirasa zvinhu izvi, because ndine mwana wangu mukomana, saka handidi kuti mwana wangu azofambawo nenzira idzodzi dzandiri kufamba, kuti upenyu hwako Unenge uchingofamba but usina kwaunenge uchienda, but at the same time uri munhu wekuti unenge uchitambudza dzinza. Chacho chaunenge uchitambudzira dzinza hapana. Hanzvadzi dzangu dzose dzakadzoka kubva kuvarume, ende vanhu vekuti mukurarama kwavo vanongombeya nenyika pasina kana chinobuda. Saka ndonyaya yangu mukoma, kana kuri kunzi ndikazofamba ndikakwanisa kunorasa ichi chinhu chandakasirwa nababa, ndinokwanisa kuzodzokawo ndichikupaiwo evidence yekuti zvinhu zvacho ndakaenda ndikanozvirasa. Ndatenda mukoma.